runoita titerere nekuva nebutsa pasiride urombo kurwara nekufa ngerudoti tinobatsira vamwe kunawira evo Mwari rudo tiri vana vake Mwari rudo tifanane naye rudo tifadza rudo natsenzira rudo ita titerere nekuva nebutsa apo basa rapera tatorwa kusoro ngoma yedu tichaimba ndijesu ngerudo Mwari rudo tiri vana vake Mwari rudo tifanane naye rudo tifadza rudo natsenzira rudo ita titerere nekuva nebutsa Mwari rudo tiri vana vake Mwari rudo tifanane naye rudo tifadza rudo natsenzira rudo ita titerere nekuva nebutsa. Ndokwazisai mose hama dzadiwa muzita raJesu anogara nekusingaperi. Mukati mezuva ranhasi ndanga ndichida kutaura pamusoro pemhuri. Ndanga ndichida kunyanyisa kuti tibate pane zvine chekuita nekunakurudzwa kwemhuri kuti mhuri dzifambe zvakanaka. Mukati mezuva ranhasi ndanga ndichida kunyanyisa kutarisa pamacouples, vanhu vakawanana vane shungu dzekuti wagare mukati memusha une mufaro, pavanenge vachinzwanana, a relationship in which the two people are deeply connected. Nanchida kutaura about one aspect inogona kutibatsira mukati medzi mhuri dzedu. Musoro nyaya wanhasi unotiko let there be a round table. Let there be a round table. Ngatinamatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai nenguva yamatipa yekunamata nekukumbira kwamuri. Tinotenda nezvizhinji zvamunotitira mukati meupenyu, nezvakawanda zvamunotitira mukati mekurarama. Mukati mezuva ranhasi patichakurukura, Mwari wedu titungamirireiwo, bataiwo pfungwa dzangu vazhinji tigobetserekana mukati mezuva ranhasi. Tikomborereiwo, muropafadze vanhu vachateerera, muropafadze vanhu vari kuteerera, muzita raJesu rinogara nekusingaperi. Amen. Musoro nyaya ndati unonziko let there be a round table. What are we talking about mukati mezuva ranhasi? Mukati mezuva ranhasi tanga tichida kubata pavanhu vari mukati memba yavo vane shungu dzekugarisana zvakanaka. Let there be a round table. Tiri kurevei? Tiri kuda kutaura
about zvinhu zvinotiremera mukati meupenyu, zvinhu zvaungada kutaura nemudiwa wako asi hapana mukana wekuti zvitaurike mukati meupenyu. Tiri kuda kuedza kuenda kudivi kwekuti pane chiri kukunetsa. There's some conflict iripo mukati mekurarama mukati memuchato wenyu, asi hapana mukana uri kunyatsopiwa wekuti iwewe uzvidurure mukati meupenyu. Saka musoro wenyaya pauri kuti let there be a round table, uri kukurudzira macouples everywhere, kwauri marudzi ose, kuti iko mukati mekurarama kana muchigarisana muri vaviri musambosiye gepi rakadaro rekuti mumwe anoti ndinozviudza ani, zvinondotaurira ani, kuve nechidikwa-dikwa kakutsva mukati kakadaro kwekuti une zvauri kuda kudurura, une zvauri kuda kuziva, une zvauri kuda kunzwisisa pane umwe wako, asi pane kakunzvengana kakushovana kakungosvotoka seramba kari kuita mumwe kana kuti ndiwe, zvakadaro zvekuti at the end of the day hapana pane zviri kukuremera pamisengwa yawakatakura, hapana chiri kunyatsotaurika mukati meupenyu. Ende ndiri kutiko kana zvichinge zvakadaro mukati mekurarama hazvina kunakira muchato. It's one of the things zvinouraya muchato nemufaro mukati mekurarama. Ndozvatinoda kutaura nezvazvo mukati mezuva ranhasi. Kutaura pamusoro penyaya iyi ndakachida kuti titarise kuna 2 Samuel chapter 13 pavhesi ya21 kusvika pavhesi ya22. Ndichaverenga nechingezi panapa. Inoti, when King David heard all this, he was furious. And Absalom never said a word to Amnon, either good or bad. He hated Amnon because he had disgraced his sister Tamar. Now, nyaya iyi tinoiziva vakawanda. Tiri kurangarira paya David muchinda uya wokumboda uyo mudzimai, ada uyo mudzimai. Pamadzimai ake aDavid paive naMaaka naAhinoam. Madzimai ake akanga ari maviri. Ahinoam akanga ari achibva kuJezreel. Maaka akanga ari the daughter of Talmai, king of Gesha. Ndo kwakabva madzimai wayo. Now Maaka akanga aine mwana ainzi ndiye akanga ari mai vaAbsalom. Amnon ndiye akanga ari mwana waAhinoam of Jezreel. Now tinoinzwisisa nyaya iyi zvakanyatsokunaka. Inonzi iko Amnon akachiva hanzvadzi yake yainzi Tama. Now uyu Tama akanga ari sisi vaAbsalom. Now kune madzimai vaviri, baba ndi mumwe chete, saka mwana wekune imwe imba yekune umwe mudzimai, asi baba vari vamwe chete, ndiye akadiwa namwana. Saka vanhu ava vaitove hanzvadzi nehanzvadzi. Now Amnon ndokufarira hanzvadzi yake zvekuchiva pasi pemwoyo wake kusvikira ada kurara naye. Tinoziva akabvunza sahwira wake nyaya yemasahwira ingwarira sahwira waunobvunza mazano. Zvikanzi sahwira wake Amnon akamutaurira kuti iwe rara, kana warara zvakanyatsokunaka, iti ndarwara zvinotyisa, hamene kuti ndarohwa nei, chandirova pada unongoti zifu hazvina basa. Wakarara ipapo, itiko Tama ngaauye andipe chokudya. Ende zvakaitika. To cut the long story short, Tama hanzvadzi yaAbsalom yakazosvika pakuya nechikafu ichochi, ndokubva abatwa chibharo naAmnon. Abatwa chibharo ipapo, zvinonziko mukuramba mukuedza kuvhizingura kuti atize, chaaitaura ndechekuti iko yes zvinogona kunziko zvaitika mukati meupenyu, but why don't we go through the normal way yekuti iko dzimwe dzenguva maybe nguva yacho iyoyo zvaigamuchirika in that culture kuti iko waigona kuroora mwana wekune wamwe mai.
now panguva yacho iyoyo zvikanzi let's go through the processes so that maybe kana zvichiita baba vangu vandibvumidze kuti ndive newe. Zvikanziko uyo akaramba. In fact zvinonziko Amnon akavenga Tama nekuvenga kukuru kwaipfuura rudo nekuchiva kwaimbomuita, akamudzinga achibva aenda. Mwana uyu akaenda anoratidza kuti aive pamwoyo pabhudhi vake ainzi Absalom. Akaenda achichema, hanzi akambva arasa nguo yaipfekwa nevasikana vamazuva iwayo vakanga vari mavirgins. Hanzi arasa, aisa madota pamusoro, akaenda achiungudza ndokunotaura nehanzvadzi yake Absalom. Absalom ataurirwa nyaya iyi. Zvinonziko akanyatsoiteerera zvakanyatsokunaka. Bhaibheri rinotiko Absalom akanyaradza hanzvadzi yake Tama. Akatiko no, uye hanzvadzi yako iwewe semunhu aitikirwa nezvinhu izvozvi wabatwa chibharo zviri pachena, chirega kunyanyozvitambudza, chirega kunyanyozviisa pamwoyo. In fact Absalom akada kumaneja hanzvadzi yake kuti let this not crush you to the extent yekuti hauchakwanise kurarama upenyu hwamangwana nekuda kwechinhu ichi. Chatoitika, but have the strength yekuita go over it mukati meupenyu. Ndoda kuramba ndichitsimbidzira kunyange neshoko irori, ndingobatawo mbichana, ndingotora kungorova zvigwenzi tichienda hedu kumba, ndingobata nyaya iyoyi amene kuti chichi chakaitika mukati meupenyu hwako. Maybe une experience yakafanana neya Tama yakadaro kuti we greatly taken advantage of. Ni une experience maybe yekutobatwa chibharo sezvakaitwa Tama. Une experience yekuti kwa mwana they conned you, vakakutorera zvinhu zvizhinji in terms of maybe mu business, cannot you had a partnership or all that. But ndanga ndichitaura kuti vana vaMwari, zvatoitika, zviripo zvatoitika, ask God to give you the strength to move on. Pane chinoitika mukati meupenyu if you decide to move on. No matter what, no matter kuti zvarwadza sei mudikani, namata ukumbire simba kuna Mwari. I know it's painful, I know it's hard, but it is very important that you choose to move on from your past. Uchienderera mberi Jehovha achikupa simba. Nekuti zvinobatsirei, zvinonetsa kuti ubve, but kuti urambe wakabatirira kusvika pakadaro, dzimweni dzenguva zvinokutadzisa kuti uone mamwe madoors awakazarurirwa naMwari mukati meupenyu. We weep so much in life. Takatarisa the closed doors, takatarisa the past that is disappointing, because to the extent that we will not be able to see the open doors mukati meupenyu. Saka if morning kana zvinhu zvakaipa zvakamboitika mukati meupenyu hwako zvasvika pakukutsimbirira zvakadaro zvekuti you cannot see other opened doors dzakavhurwa naMwari kuti ufambire mberi, zvinenge zvatoshata. Bata simba rinobva kuna Mwari kuburikidza nemunamato. Zembera pana Jehovha and say goodbye with a bold voice, goodbye to your past and hello the future. Mukati mekurarama zvakakosha izvozvo mukati mekurarama mukati meupenyu. Nyaya inoenderera mberi. Zvinonziko zvadaro mwana uyu anyaradzwa nehanzvadzi yake. Bhaibheri ndo parinoti panapa Dhavhidhiwo baba wacho vakazvinzwa kuti ndochinya, ndochaitika, ndo makuna aitika mukati memusha wenyu. Zvikanziko when he heard this he was furious. The Bible goes on to say, and Absalom never said a word. Ndopandikuda kuti tibate ipapo. Absalom zvaitika zvese izvozvo, baba wake vakagumbuka vari nechekuko, hanzvadzi yake iri mumba, iri kuchema, iri kuungudza, yafuka machira nekuda that disappointment. Zvikanzi Absalom, what did Absalom do? He never said a word to Amnon, either good or bad. But he hated Amnon because he had disgraced his sister Tamar. Mukaverenga zvakanyatsokunaka Bhaibheri richitoenderera mberi pachapter 14 ya2 Samuel, zvinozonzi after 2 years
after a period of 2 years. Absalom akanga aine vaveuri vakanga vachiveura hwai dzake, they were in that celebratory mood. Zvikanzi iko ngatidedzei mabrothers angu chichi, vakaenda vakanokumbira kuna mambo akamboramba akati no zvingaite here zvakadaro and all that, but vakazobvuma. Zvikanzi asi Absalom akataimira kuti iko Amnon auye kupati iyoyo, asi anga atozevezerana nevanhu vake kuti iko Amnon kana asvika pano tinoda kuti tisumuke timubaye timuparadze. Zvikanzi iko zvakaitika exactly like that. And mind you, this was after 2 years. Nyaya iyi payakaitika hapana kuwanikwa kugarisana pasi kwakaitika. And the resentment, that hatred, yakaita build up in each other's bosom until they looked for an opportunity to kill each other. Now, chakaitika ndechekutiko Amnon, definitely he was stabbed and he died. And it brought further harm and further, hate and a lot of pain to the family. Nekuda kwenyaya isina kutaurwa mukati mekurarama. Hama dzinodiwa, chana chida kuti nditaure kune vanhu vakagarisana vari kudanana. Never avoid talking about issues mukati memuchato wenyu. Let there be a round table. Usasvikitse mudzimai pakuti iko abude misodzi achishaya wokuturira, achishaya wokutaura naye. Usasvike pakuti iko murume abate musoro, akwenye musoro, agogara panze, agoshaya kuti zvino nhai ndodini, ndoita sei mukati meupenyu, nekuti atadza kutaura newe mudzimai wacho about those things zviri kumunetsa, or a conflict that has been brewing for a long time. Yaari kuda kuti ngatitauriranei vanhu voregera kuisa round table pamberi. Ndo zvakaparadza mhuri iyoyi. Nekuda kwekuti ko hazvina kutaurwa nyaya iyi. Absalom akangoti zero, ndokuvhara muromo wake, chikangowe chifungira mwoyo rwendo rwembwa. After 2 years they found an opportunity and it erupted. The anger erupted and he killed his own brother. Saka chinhu chaigona kugarirwa pasi chikataurwa vanhu vese vari vapenyu, zvakatozotora kudeuka kweropa kuti mumwe aone sekunge atsivirwa mhaka yake. Asi dai chakataurwa chinhu ichi, dzimweni dzenguva paikumbirana ruregerero. Relationship yekuti brother na brother maybe yaienderera mberi nekuda kwekuti chinhu chataurwa. There is a lot that falls down. There are walls that will just crack and tumble down in marriages when you don't find an opportunity, when you don't give your marriage an opportunity yekudiscuss ma issues anokunetsai mukati neupenyu. Let there be a round table, my sister. Let there be a round table, my brother. Mukati meupenyu. Handisimuziva kuti ari kuramba kunyasotaura, ari kuramba kuti zvitaurike ndiani, pada ndimi mainini. Hama dzangu muchato uri kupinda pakaipa nendava yekuti muri kuramba kutaura. Pamwe ndiwe munin'ina wangu, hama dzangu muchato uri kuenda kumawero nekuti uri kuramba kuti zvitaurike, uri kuramba kuti zvitaurwe mukati meupenyu. Handizivi kuti chii chiri kukonzera kuti urambe kuti zvitaurwe. Now mukati mekurava vanotarisawo marelationships vanoti how do people avoid a conflict? How do people avoid a conflict? Now dzekutaurira, how do people avoid a round table? How do people avoid kutaurirana ma-issues maybe avasiri kuonerana zvakanaka mukati meupenyu? Vanozviavoida sei? Hanzi vamwe vanoignore. People just ignore you in a relationship. You want to talk to them, but they just ignore you. Vamwe vano avoid. They just avoid the issue. They just avoid the case. They just avoid that boiling point. They just avoid it. Paninya chaipo, they just avoid it. Vamwe vano avoid saying,
they just change the subject. Vanongo ukada kutaura nyaya yacho zvakanso kunaka vakaona wakutambira ukoko vanochinja subject zvakasimba zvaunoyasoona kuti iko apa haichatotauike vomva vaenda nechepadivi in trying to avoid vamwe vanoita inonzi stone walling. Stone walling kana kuti iko they shut you down in terms of zvaurikuda kutaura izvozvo they build a stone wall between you and them to the extent that you cannot talk about it. They simply walk away. That's a stone walling. They will just keep quiet. Vanongokutarisa vanongokuti dzoko uchitaura saka inini zvinonetsa ndezvekuti zvakazodai zvikadai zvichidai iye haataure kana soko rimwe haaresponde haagutsurire haaita sei. Ndo inonzi stone walling. Ndo dzimwe nzira dzinoshandiswa nevanhu vasiri kuda kuti iko round table ivepo, vasiri kuda kuti zvimwe zviri kuremera mumwe zvitaurwe mukati memuchato. Hama dzangu ndachida kutaurirai kuti zvinoparadza, zvinodya ingura inodya muchato neintimacy mukati mekurarama kwevanhu vaviri varoda kuedza kumisa musha vari vaviri. Tatiko, how do people avoid a conflict? How do they avoid a round table? Tikaona kutiko, they ignore, vamwe they avoid, vamwe vanita stone walling, they walk away, they just look at you, kusvikira wapedza kutaura, woto wapedza ere, zonzi ndakwenda kunorara, zvatopera. That's how they build a stone wall between you and them. And why do people do this? Why do people do this? Vazhinji mukati mekurarama they fear, especially kana muchangodanana munhu anenge achitya kuti iko tikadiscuss about these issues, tikadiscussa netunhu, kutsenga tunhu tunotinetsei mukati memuchato, tikambokwidzirana mazwi tikaita sei, izvozvo relationship tinogona kurambana. Vamwe vanotya izvozvo. They don't discuss about difficult things because vangori nepfungwa yekuti iko tinogona kurambana. Vamwe vangori nepfungwa yekungoti iko a conflict is bad. A round table yekuti iko titsenge ma-issues are difficult mukati meupenyu. It's just bad and it should be avoided by all means. Vamwe vanotya kuti iko pakunyaso penengura nekuvhura kuti saka zvakazoita sei mukati meupenyu zvikadini, uyo ari kunzwa sei, uyo ari kunzwa sei. Vamwe vanongotya kuti iko tafushunura zvose, tataura zviri pamwoyo. I think after that I might not be liked by this person. They fear, vanotya rejection yakadaro kuti ko saka ndo zvauri here izvi mukati meupenyu. Vanotya saka this is the reason why they avoid the round table. Vamwe vanotya kuti pa-round table panobuda zvimwe zvinhu zvakawanda zvavasiri ready to disclose at that moment. Dzimwe dzenguva chimwe chinokonzera kuti iko vanhu varambe kugara pasi, varambe kutaura nekutsenga mabhonzo eupenyu, emuchato nezvinonetsa mukati mekurarama, that round table chinoita kuti vaiavoide, vairambe mukati meupenyu. Vamwe vacho they've never seen a conflict yakadare kuti koshuwa vanhu havasi kuwirirana, vouya pamwe chete, zvotaurwa, zvobuda zvakanaka. Vanhu vazhinji they've never seen a good example of a conflict and its resolution and vanhu vachidzokedzana pakupedzisira. They've always seen it ending in tears. Vakaona vanhu vachirambana nekuda kwekuti iko pane zvinonetsa zvakaedza kuti zvitaurwe, vanhu pakupedzisira vakati ndakuenda kwangu. They've never seen a good example yekusolve ma-problems ari mukati muchato. So by all means, conflict, discussing about our different opinions, nekunyaso pachena kuti ndiri kunzwa zvakati nezvakati, they avoid it by all means because of these reasons mukati mekurarama kwavo. But tadaro hama dzangu, what are the effects?
ndo mashandiro atinoita. This is how we avoid each other, stonewalling and all that. And these are the reasons why we don't want to talk about some things that are bothering our marriages, that are militating against happiness in our marriages. But what are the effects dzekuti iko tatadza kutaurirana mukati memuchato? Ndoda kutaurira vana vaMwari, kana mukatadza kutaura about difficult things mukati memuchato wenyu, you will be distanced from each other. Musingazvioni mukati mekurarama. Zvimwe zvacho mune muchitozviona, but you don't know what to do about it. You feel so distanced and so away from each other. Nekuda kwekuti pane zvimwe zvinhu zvisiri kutaurika mukati meupenyu. Now, zvadaro, another point is that kana mukatadza kutaura about difficult things mukati mekurarama kwenyu, resentment comes in, bitterness and anger. Now, bitterness and anger kakushatirwa kaya kanouya kana munhu wanyasoona zviri pachena kuti apa ndavharwa kana kuti handina kubatwa zvakanaka. That's bitterness. Kana paine zvinhu zvaurikuda kuti utaure, munhu onyasozviona kuti ndo kwandiri kuenda, then they deliberately avoid it and avoid you, or build a stone wall between you and them. Bitterness comes in. You feel mistreated mukati meupenyu. Saka these are some of the effects dzinouya nendava yekuti iko muri kutadza kutaurirana mukati memba. Saka munhu ari bitter, munhu ane kushatirwa kuya kwekuti iko, sure I know this, they might argue, vanokwanisa but I know kuti iko apa I had a case yandandinayo, but somehow it was dai kuri kuti yakatsanangurwa ndikakundwa zviri nani. Asi yakato avoidwa deliberately kuti iko isataurwe nezvayo, which means patori nenyaya. That feeling, that anger, ndo inonzi bitterness inouya mukati memunhu nendaya yekuti iko pane zvinhu zvisiri kugona kutaurika mukati memuchato wako. Resentment iyoyi inogona kukonzera kuti iko, sure you will be convinced kuti iko your needs are not being met. Your needs are not being met. You've got this need to connect and talk about things that are weighing down on you, and there is no round table to do that. You feel so neglected. You feel someone who is supposed to care for me is not caring for me. After resentment, you begin to notice all the ways your partner is disappointing you. Ndo zvinoitika izvozvo mukati meupenyu. Kana munhu uine zvinhu zvawada kuti iko uture, zvoregera kuti iko zvitaurwe, zvoregera kupuhwa platform yekuti zvitaurwe, kana kuti zvonyatsopiwa a deliberate iningirikiri effort yekuti iko zvimiswe zvisataurwe, woshaya kwokuzvitaurira mukati meupenyu, unotanga kuona mistakes and nezvinhu zvaunotadzirwa neumwe wako mukati mekurarama. In other words, you won't have this better side of your spouse or of your partner. Hauchaoni chakanaka, zvakukunetsa kuona chakanaka mune umwe wako. Kwete kuti hazvipo, asi zvinenge zviripo, but this bitterness will blind you to the extent that you see more of disappointments than the things that they do better, or the things that they've done in a good way kwauri hauzvioni mukati meupenyu. And when it builds that resentment, sometimes inosvika paku that explosion. Ndo pamunoona kuti iko vanhu vanorambana nekuda kwekuti iko mumwe ari kuti iko ichubhu iyi yetoothpaste ngatisvinei zvakanaka tichibva kuzasi tichikwidza, mumwe ari kuti kusvina ari kungobata nepadumbu, votoita nharo ipapo kudzimira chatobvondoka, vanhu vosundidzirana, eruption inozongoita nekuda kwekuti that pane reaction inoitika kuti ikaka kadiki zvako, but kanokonekitana nekaka kakamboitika musuyu, kokonekitana nekaka, kokonekitana pakupedzisira panoputika
in terms of your relationship panoitiranwa zvikuru zvamusati mamboona mukati meupenyu pakupedzisira relationship inoparara yaisafanirwa kuparara mukati meupenyu. Another point is that kana muchitadza kuti mutaurirane mukati memuchato, when you avoid each other in terms of kudigesta ma-issues ari difficult arimo mukati memuchato wenyu, in terms of how the other person feels about what is happening or what you have done to them or what is happening mu family in the relationship, when you avoid that, it weakens intimacy. Andiri kunyeperai vana vaMwari, intimacy is about deep connection. Now, when you can't relate to each other, if you can't connect to each other, panenge achida kuita pour her heart, panenge achida kuita pour his heart, if you can't connect to each other at that level, intimacy suffers. And when you can't talk to him, when you can't talk to her, muchitadza kuti mutaurirane, chinhu chiri kusuffocatewa mukati memuchato wenyu intimacy. Zvinenge zvakungoitwawo zveduty, zvekuita fulfill a duty, zviya zvekungoti munhu akutyawo kuti kudarirana tete ndinozonotaura kuti kudii, akataura kuti iko there is no intimacy mukati memuchato wedu. Now, kana zvakadaro zvakare, ma-effects anogona kuwanikwa is in communication. You have complicated communication issues mukati memuchato wenyu. If you cannot talk about conflict and the things that you are disagreeing zvakanaka mukati meupenyu, you have big problems in your communication mukati memuchato. When you talk about what's bothering you, kana ukave nepaunogona kutaurira, uchigona kutaurira mudiwa wako zvinokunetsa mukati meupenyu, it's very easy to talk about other general things. But when you cannot pour out your heart, when you cannot turn to him for the things that are weighing down on you, when you cannot do that, it's so difficult to also talk about general things, other general things. In fact, instead of avoiding tuma conflicts and tuma discussions, tunoda kunanga panu pacho pausingade, pakupedzisira you end up avoiding your partner. Watanga uchaavoida kuti pasataurike zvimwe zvinhu, but pakupedzisira you end up avoiding your partner. That's why you see kuti iko vanhu vazhinji vasingagoni kutaurirana nekunyazotsenga nyaya dzichipera mukati memba yavo. They spend a lot of time outside their homes. They spend a lot of time away from their partners. Vanhu vazhinji, ndakaona another joke pachinzi iko, maybe I don't know how true it was, kuti iko in Zambia they talked about kuti iko hurumende yagara pasi ikati iko this week we want to emphasize on the families, and one of the strategies that I choose as a hurumende ndeye kuti iko all government employees vagare pedyo nemapartners avo, kwete kuti mumwe anoshanda uko vachishandira hurumende. We can't do that. Vakati iko tinoda kuti iko tisebedzanise vadikani, vanhu vakawanana ngavasebere pedyo nepedyo, kana vari mapurisa ngavashande almost pakamba imwe chete, kana kuti pedyo, kana kuti mwari mupurisa but mwari kushanda mune imwe department, asi hurumende ngachinjwe asebere pamhuri yake. Vamwe vakanyora kuti iko no, dai government ichimutanga yatibvunza akavaudza kuti takuda kugara pedyo nevakadzi vedu ndiani, hanzi yakatonetsa nyaya iyoyo. Government ichifunga kuti tiri kuita zvinhu kwazvo mukati meupenyu, but vamwe vakatonyora kuti iko akakuudzai kuti tiri kuda kugara. So munogona kuti iko vamwe vanhu they are better off, vanotonzi vane musha kana mumwe ari kure. The moment they stay together, there will be disaster mukati meupenyu hwavo. Ndo zviri kuitika mukati meupenyu. Kana musingagoni kutaurirana, kana musingagoni kuti mutsenge nyaya, kana pasina round table mukati memhuri yenyu, kazhinji kacho you end up
avoiding each other. Munhu anotsvaga anonokumbira kubasa kuti achinjwe anosenzera kuBeit Bridge, mumwe anochinjwa onosenzera in another state, mumwe anochinja kutotiko ndoda kugara kune imwe nyika. Ameno zviri nani kuti tifly tichionana pamaweekends then toparadzana. Sometimes it's out of the issue yekutiko makaregera, you neglected the issue yekutaurirana until you ended up avoiding each other. And pakupedzisira, kana musingagoni kuti mutaurirane mukati meupenyu, when you cannot have a round table in your marriage, feelings of loneliness will build up. Everyone mukati mekurarama, they've got a need to be heard. They long and they want to be heard and they want to be understood. Kana mumwe wako auya nechaauya nacho chiri kumunetsa mukati meupenyu, let there be a round table, because they are longing to be understood and to be heard. When you listen to them, sometimes it doesn't mean you have all the solutions. Sometimes it doesn't mean kutiko you are correct. Sometimes it doesn't mean kutiko you understand everything. Sometimes it doesn't mean kutiko you are going to come up with answers. But that's just the issue. Yekumuterera mumwe wako. Pasina competition yekuda kupwisana, but paine that edge in you, I think that push in you of trying to understand the other person. Sometimes paine ma questions, even if you can't understand them, even if you are not going to answer them, these questions, but the fact that you have listened, uine moyo kuda kumunzwisisa, the fact that you have done that, sometimes you would have answered, you would have answered everything without answering anything. Mukati meupenyu. Saka Mwari dai anga akubatsirai, akuitirai zvakanaka mukati meupenyu. Let there be a round table mukati medzimba. Kana muchida kuti muchato usimbe, kana muchida kuti muchato ubudirire, kana muchida kuti muchato uenderere mberi, let there be a round table. Let there be time to talk about difficult issues. Strive to understand each other. Mukati meupenyu pavanenge vachitsanangura. Make it your point. Make every effort to understand the other person. Kana ukamunzwisisa mukati meupenyu, you might not have the answers. But the fact that we have listened to understand might be an answer that they were longing for a long time mukati meupenyu. Saka ndati kudii pakupedzisira, haikona kuve nepartner inoti ndoudza ani. Haikona kuve nemudzimai anopepuka pakati peusiku achitora befu achishaya kuti ndikutaura nani. Who can help me? Haikona kuve nemurume anoshaya kuti zvino nhaye hama dzangu in this whole wide world. Ndoendepi for help? I need to talk and connect to my partner about this issue. We must understand each other and we push on mukati meupenyu. Kana pakashayiwa that mukati meupenyu, that marriage is heading for disaster. You are just some few miles away from divorce. Hapana kwainoenda mukati meupenyu. Saka ndati mukati mekurarama, let there be a round table mukati meuchato wenyu. Mwari akukomborerei akuitirei zvakanaka, and may round tables be available mukati memichato igosimba. God bless you. God be with you. Amen. Rore,
tonzwa